mhosva yakaipa kupara nekuda kwokuti uchasiya vana vako vachitambudzika vari panze. Une vabereki vakakuchengeta, uchavasiya vari panze vachitambura, iwewe ukauya muno unoita kunge muranda. Saka ndinoti vanhu vari panze dai zvigona vakwanise kutora peace, vateedza peace uye vadzidze peace, vakwanise kuziva chinhu chinonzi mutemo. Mukoma Elias makadii? Tiripo makadiwo zvino. Taure kuti chakamboita kuti muzowanika muri mukati menzvimbo ino yakanga iri mhosva yei? Yakanga iri mhosva yemombe. Chii chakaitika? Chakaitika inhau yekuti ndine munhu akanditengesera mombe. Munhu anditengesera mombe yaakanditengesera yakanga isiri mombe yake, yakanga iri yanesiwo vamwe vaigara pachipatara. Iye vaimuchengetesawo mombe dzake. Vachimuchengetesa mombe idzi dzanesu, iye akabva azonditengesera mombe iyi. Anditengesera mombe iyi, mombe iyi ndakagara nayo 3 months. Mombe iyi ndichidzoka nayo ndichihodhesa doro pashopu inova yanesa, ndichihodha doro ndiri pashopu inova yanesa. But chakazoitika, ndakazoshamisika inini ndakuzonzi mombe iyi yakabiwa. Ndikati mombe iyi yakabiwa, mazuva ese ndaiva nayo pashopu panapa, yozonzi yabiwa nhasi. Zvinhu zvakandishamisa. Ndichizoti aiwoshedzai munhu akanditengesera auye nhingi. Ndichimutaura mukomana yacho chinotsvakwa, haana kubvira awanika. Mukadzi wake ndiakanoya achitsanangura kuti baba kubva nezuro pasvika mapurisa vanobvira vadzoka. Zvireva kuti akabva anditiza. Ndakabva ndatouya kuno kuprison. Ndauya kuprison kuno ndakabva ndatodzokera futi kukoti. Ndadzokera kukoti ndikazorequesta mupurisa akanditi ndifambe nemombe. Ati ndifambe nemombe, haana kuuya kukoti. Kusvika ini ndatongwa ndauya kuno nhasi ndichiri kupika. Nambonzwa muchiti pandakatengeserwa mombe iyi yakanga iri yekuba. Tinotenda kuti kana vanhu vachitengeserana mombe pane mabhuku anobuda nechii. Imi pamakatengeserana mombe iyi hamuna here kumbozvifunga kuti mombe yacho andikutengeserwa haina bhuku? Hapana kana mapurisa anova mawitness kuti tikutengeserana? Ini ndakatoenda kumupurisa pabhesi, ndikatosvika ndikatomutsanangurira, akandinyorera bepa. Rinova bepa randakazodzokera naro kwaari ndasungwa. Ndikamupa akanditi nyaya yako yatova kumberi handei. Ndikapinda murodhi ndikauyiswa nevamwe mapurisa. Iye haana kubvira auya mukati menzvimbo yekoti kusvika ndatongwa. Ko zvekuti bhuku remombe kune munhu wacho akakutengeserai? Bhuku remombe rakanga riripo, kadhi rakabuda. Rakatobuda? Ko iye wacho kadhi remombe akanga ariwana kuti akanga aine dzake, asi mombe yaakatengesa yakanga isiri yake. Pamakapinda mukoti, muchidzi mukoma Elias, takukutongai, makatongerwa makore mangani? 9 years. Ikanzi 9 years muprison. Muchinzi 9 years nini? Musati maziva kuti kune mamwe makore pamwe hamuchazobvisirwa. Makanzwa sei? Chii chakatanga kupinda mukati mepfungwa dzenyu? Chakatanga kupinda mukati mepfungwa dzangu, ndakafunga kuti handichasangana nevana vangu uye ndichangofira mujeri. Uye pandinonzwa kuti kujeri kunodyiswa vanhu simendi, apa ndakunodya simendi iyi, ndo zvandakatanga kufunga. Mapinda mujeri mazoona kuti zvamaifunga musi wamakatongwa muri mukoti hazvisiri izvo zvamakasangana nazvo muri kuno. Zvii zvamakafunga? Ndamuno mujeri ndatongwa ndapinda muno, ndakanyatsoona kuti vanhu vari panze vanotaura mashoko asiriwo. Ndakabva ndafunga inini kuti upenyu hwangu, sezvo riyabhu yakapinda pisi ichindibatsira, dai kana ndichinge ndanzi ndabuda panze ndakwanisa kuwana vanotenga miti, vanokwanisa kunditsumudzira ndichiita basa remiti ndiri mukati memusha kana ndichinge ndabuda mukati mejeri. Saka muri muno mukati meusungu, pamunombogara mapedza mabasa yese amunenge muchiita, magarawo nevamwe, mashoko ekurudziro amunopanana ndiye kuti chii? Mashoko andinopa ine ekurudziro ndiye kuti peace ino yakatidzidzisa kuti kugara nemumwe uchidairana naye zvakanaka, kuremekedza munhu mukuru kwauri, zvinotibatsira pakurarama kwangu pamusoro pemagariro angu.
makawana here mukana wekutaura newacho iyeye ari kunzi mombe makanga matengeserwa mombe yake? haana kubvira akauya kuno kana kupota munhu akangozvitizirawo asati abatwa. Okay. Samashoko amungada kumuudzawo iyeye wacho ari kunzi mombe yamakazotenga yanga iri yake ndeyekuti chii? nekuda kweriyabhu mashoko andingade kumuudza nekuti kumashure kundakanga ndichimufungira mweya usakarurama wokuti iye kana kutopisira mumba kana kuisa hora, asi mashoko andingade kumuudza pari zvino ndiye kumuti Mwari ngaamutungamirire pane zvaakaita. Ko mashoko amungadawo kuudza kune nyakukutengesera iwe akamba atizawo? uye akatizawo ndaida kumuudza mashoko ekuti pfungwa dzangu zvadzaifunga kumashure zvekuti ndimupisire mumba nekumuisira hora, Mwari ngavandiregerere, tikasangana naye ngaarege kutiza, ngaandimhorese. Okay. Saka kezvino zvamaakufungawo apa mukutaura zvamaimboovafungira musati mabatsirwa neriyavo, kezvinozvi zvamaakuvafungira vanhu ivavo mukadzi nhasi masangana nawo, mashoko amunotaura nawo ndeyekuti chii? So ndikasangana nawo ndinotovamhoresa, handina rimwe shoko randingakwanisa kutaura nawo nekuti vanhu vakangondisa mumhosva yandisina kungenda pari. Okay. Ngatiendei kumhuri yamakasiyai. Makasiya mhuri yakakura sei? Ndakasiya 3 vanhu. Ko mudzimai? Mudzimai akashaya. Vana 3 vamakasiya vanga vakura sei? Mukuru wachanga ine 18 years, number 2 wanga ine 12, mumwe wachanga ine 6 years. Saka kuchikoro vari kuenda? Handizivi panze. Okay. Hapana here weukama anombouya achikuvhizitirai anotaura kuti vana vari kuenda kuchikoro? Vanouya havatauri zvekuti vana bosi havabve kune vanhu. Okay. Ane vana wacho haasati ambokuvhizitirai? Haasati. Zvamungafunga kuti chingave chinangwa chaasiri kuuya kuzokuonerai ndechei? Ndoti panze pakaoma, sezvo ndakasiya panze zvinhu zvakaoma. Okay. Maybe mungada kuzivisawo kana kutaurirawo dzimwe dzehama zvinhu zvingadai zvakaoma zvekuti unogona kungouya uchiona munhu. Zvakakoshera chii kuti munhu kana ari mukati meusungwa auye kunge achionekwawo nehama dzavo nechimwe chete kana nezviviri zvavanenge vauya nazvo izvozvo? Chakakosha kuti hama dzangu dzingoya dzichindoona ndiri mukati mepirizoni, nyange asina kana sipo yaainayo kana chii, akandionawo pawindo ndikakwanisa kungotaura naye akandizivisa upenyu, akaona ndiri mupenyu, ndironzwa kufara, nekuti vamwe vazhinji vanototadza kuuya achiti handina chandinenge ndakabata. Ini ndotoriwo neshuwiro yekuti angopinda mukati mepirizoni vandione pasina chiro chavakabata, ndinozvigamuchira izvozvo. Chakakosha upenyu. Okay. Ko pane family week yakambobva kuitwa pane vakauyawo hongu varipo vakauya. Okay. Pavakauya makanzwa sei muchiwana mukana wekunyasogara muri padyo napadyo muchitaura? Ndakatoona sekuti ndabuda jeri pavakauya. Okay. Vana vakauyawo? Kwete, havana kuuya. Okay. Ngatidzokei pamaprograms amuri kuita muri muno mukati mekusungwa. Munganditaurire here kuti maprograms api amakasarudza kuti muite muri mukati meusungwa muno? Ndiri mukati meusungwa mukati mepirizoni muno ndinoita zvekudzika miti. Ndichidzika miti kudaro ndinozocheka futi zvakare loni. Ndakazodzidziswa futi chimwe chidzidzo chekuvaka. Ndadzidza kuvaka ndinoenda futi kuwelding, ndichizodzoka ndichienda kunogera vanhu kana ndichinge ndiri mukati mepirizoni. Okay. Wai makasarudza kuita maprograms esai? Chakaita kuti ndisarudze kuita maprograms akadai inhau yekuti ndiri mukati mepirizoni muno ndaishungurudzika nguva zhinji nekuparika kwakaitika kwemhosva yakandiuyisa muno. Saka ndiri mukushungurudzika kuna sekuru vakauya, vanoti sekuru Chari, vakanditi iwe sei unogara wakangorara iwo misi nenguva muzukuru iwewe. Zuva rekutanga ndakatotya kuvatsanangurira, vakadzoka futi vakanditi muzukuru uya undiudze iwewe, ndakambokubvunza unawo nditsanangurira muno mamuro wevanhu. Ndikati wo sekuru. Ndakasumuka ndikavatsanangurira,
ndikavati sekuru maparikiro akaita mhosva yangu ndo ari kundishungurudza. Saka inditotomboruu nemumwe pfungwa dzekuti uyu munhu akandiuyisa mukati mejeri panova mhosva yandisina kupara. Ndikasvika panzi dai ndatombotora hora ndamupisira kana mumba kana mumota maari. Sekuru vakanditi kwete, hazviite muzukuru, hazvinzawo. Isisu tiri verehab tinokansela mashoko akafanana neiwaya uri kutaura. Iwewe uya kuofisi kwangu, ndakabva ndaenda muofisi mavo. Ndapinda muofisi mavo vakabva vatanga kundiudza kuti iwewe wakatanga kundibvunza kuti une vana vangani, ndikavatsanangurira. Vakanditi iwewe shamwari, izvi zvese zvinopera, hausi wegani watanga kupika jeri uchipikira mhosva yausina kunge wakapara. Saka ndichivatsanangurira kudaro, vakatanga kuzonditi iwewe basa raunokwanisa nderipi. Ndakatanga kuvaudza basa rekuti ndokwanisa kukorokoza. Ndavaudza kudaro vakanditi no, zvino manje isusu tiri mukati mejeri. Vanditi tiri mujeri, vanditi isini zvandichaita ndichada kunhongera zvigubhu kubhini. Toda kukudzidzisa kuita basa rekusima miti, ndo basa hombe ravakatanga kundidzidzisa mukati meprison inoyi. Kubva tatanga kuuya tichisima miti yedu ichibuda kusvikira ndakuita ndega ivo sekuru vasimo mukati menzvimbo ineyi. Kusvikira vakutuma vamwe vavo vachiuya futi verehab vanoshanda navo vachisvika ndiri pamiti iyoyo, vakutoonawo kuti miti iyi iri kufamba. Kusvika nhasi ndirimo mukati meprison, ndo zvinhu zvandiri kuita ndiri mukati meprison. Ndingada kuziva kuti miti yamuri kusima iyi miti yemhando ipi? Miti yatiri kusima kune unonzi muuyu kana kuti mubaobao tree, kune mumango, tine musau, tine mulemon, tine muavho. Ndo miti yatiri kusima iyo. Saka pane zvese izvi zvamataura kuti makazotanga kuita mamuno, pane here zvamaimboita kunze kana kuti zvese izvi makazvitangira mamuno? Izvi zvindakazvitanga ndaamuno, zvinhu zvandaitoshorawo ndiri panze, ndaitoona sekuti zvinhu zvisina musoro. Asi ndaamuno mukati meprison ndakaona kuti zvinhu izvi zvine chekuita neni, zvirudza kuti ndikabudawo panze ndotoriwo neshuwiro yekutoti ndikwanise kunge ndichiita basa irori randiri kuita mukati meprison randakadzidziswa nerehab, nekuti ndine zvandadzidza nekuona pamusoro perehab, mabatsiriro ayaindiita. Zvii zvamuri kuzotarisira kuita kana muchinge mabuda nezvese zvamuri kudzidziswa nanagogo nanasekuru izvi? Zvandiri kuzotarisira kuita chokutanga ini kudzika miti, ndikakwanisa kuwana anondibatsira chinditsvagira mapepa nenesi yemiti, ndokwanisa kusima nemaketi yacho yekuzotengesa. Ndo zvinhu zvandiri kushuwira, nokupiwawo nzvimbo yokuzoti ndinokwanisa kushanda ndiripo panzvimbo yakafanira ndichinesa miti yangu. Ko zvekugera, zvekuvaka, zvekuita welding, izvozvo ndinoda kuzviita kana ndichinge ndabuda futi mukati meprison, kana ndawana nzvimbo yokuzviitira. Ndichakatanga inzvimbo. Ndinonzwisisa kuti pawelding apa pane maexams anonyorwa. Pane here rubatsiro rwamungada imimi kuti muzowanika muchinyorawo maexams anonyorwa? Rubatsiro rinenge riripo, ndinenge chidawo mabhuku ekuti tinenge tichiverenga kuti tikwanise kunyatsozvinzwisisa, sezvo zvinhu zvatatangira tiri mukati meprison zvauya nekuda kwerehab. Pamabhuku acho anodiwa mabhuku rudzii? Because mumwe munhu anogona kunge ari kunzouka azvizivewo zvewelding zvacho. Mabhuku rudzii anodiwa ekuti pamwe munhu anogona kuda kundopinda mushopu nditsvaga mabhuku akati, anotsvaga mabhuku anodii? Mabhuku anenge achidiwa apa, tinenge chida mabhuku ekuti ndinenge ndichidzidzawo asiri in English shona yekuti ndokwanisa kunyatsobatisisa kuti zvakamira sei. Ko pane zvekugera izvo? Zvekugera ndinenge chingodawo zvigero nemabhatiri wose zvese toraramira mumamisha, tinenge chidawo kuti tiri kumisha ikoko tinenge chiwanawo bhatiri nesola nezvigero zvokuti tobatsirika, hakuna magetsi. Mashoko amungada kuudza vana wenyu? Nanzwa muchiti mava nemakore 3, vana havasati vambouya, ari kuchengeta vana haasati amboya nevana. Zvingadai nhasi vana pamwe vane pavakatitarisa pavari kuona. Mashoko amuda kusiyira vana venyu imimi ndeyekuti chii? Mashoko andoda kusiyira vana vangu ndeyekuti panze ndichauya handifire kuno. Kana vachigara nevavari kugara navo
ngavagare vachingoziva kuti munhu wese mukuru kwavari mukoma kana kuti baba kana kuti amai. Ndo mashoko andoda kusiya chete. Ko kuna ari kuchengeterai mhuri yenyu? Ari kuchengeta, ndirotomunamatira kuti Mwari ngavamutungamirire vamupe simba uye ave nerudo rokundichengeterawo vana. Ko mashoko amungada kuudzawo vakatarisana vari kuda kutengeserana mombe, mashoko amungavaudza kuti nhasi vasazowanikawo vari mukati meusungwa muno ndiye kuti chii? Zvii zvavangaite zvinodiwa pakutengeserana mombe zvokuti mangwana vanhu havazori vakusungisana? Ndingakwanise kuvaudza kuti mombe inoda kunyorerana kana ichinge waiwana, iwe inoda sabhuku, iwe inoda kuenda futi kumapurisa, asi mupurisa wacho wauri kuendera anoda kuzikanwa kuti mupurisa uyu haisi mbavha here, mupurisa uyu ari straight, nekuti nhasi ndakaendera mupurisa ndadzoka ndapandukirwa bepa riya richateera ukoti ndaakutambura ndiri mukati mejeri, iye ari kufara nemhuri yake panze. Ini vangu vana vakada kuenda kuKrisimasi havasi kukwanisa kuchena, vari kuti baba vari kujeri, ndiri kutambura. Saka ndinozvisiya kuvanhu ndichiti vanhu zvinhu zvedu ngazvifambe nenzira chaiyo, nekuti ini munomu ndakasangana neRehabhu ndaakuziva mutemo, uye pisi yavo yakanyatsondiudza vakagara pasi, peace education yakanyatsondibatsiridza ndikagara pasi ndikanzwisisa kuti mutemo unofamba so unofamba so. Saka so nhasi ndiri kuti panze apo mapurisa haasi wose ane kriya mombe zvakafanana, vazhinji vacho vanoita feki. Saka inini ndakaitirwa bepa refeki, nhasi ndiri muno muprison. Munhu akanditengesera mombe atiza haana kubvira auya, sabhuku haana kubvira auya, vaita zvechikama. Saka ndiri kuti kana wakutengeserana nemunhu mombe, enda unotora sabhuku nasekretari wake, uenda kumapurisa, unosvika utengesera, upiwa bepa rako, utakura uenda kumba, but uongorora kuti harisi refeki here. Kumashoko amunoda kusiyira vana gogo nana sekuru vari kukuchengetedzai muri mukati menzvimbo ine, vari kukudzidzisai mabasa emaoko, kuti kana muchinge mazobuda maenda kunzoko munonowana pekutangira, munonowana zvekuita, kuti musazowanika muchipinda mukati medzimwe mhosva. Vana gogo nana sekuru ndoda kuvasiyira mashoko ekuti izvi zvavakandiitisa izvi kuti ndidzidze, ngavarege kuzviitira inini chete, ngavazviitire nevamwe vose vachaya muprison vanokwanisa kuzvigamuchira, nekuti rudo rwavakandiitira handina hama yangu yakabvira yandiitira zvinhu zvakafanana neizvi, iRehabhu yakandiitira zvinhu zvakafanana neizvi, nekuti ndiri munhu wokuti kutaura kwandiri kuita ndikadai ndisisipo pano, ndakasvikira pakurema 35 kg nekuda kwekufunga, asi kudya ndichidya. Vakandikansela vakandiudza kuti no, iwewe kudya uri kudya, but pfungwa dzako dzinokuonza kudarika zvese izvi, nyange ukadya hapana zvauri kubatsira. Saka Rehabhu iri panapa ndinoitenda, nekuti handina hama iri kuita rudo sezviri kuita Rehabhu. Rehabhu iri pano musine nguva inogara yakanditarisa, ndiri munhu anozarirwa neasima, ndogona kunzi ndapererwa nemushonga nhasi wekuti ndiri kuda kunzi nhela iuye, ndirongoenda kuna gogo kana ndisekuru chari, vanoita unge vakagara vauya nawo mushonga, vomhanya mondiigira. iRehabhu inondibatsira, ndibvarukirwe nehembe, ndivo vanondibatsira. Handina hama iri kupinda nehembe mukati metorongo ichindipa hembe, ndiri kudziwana, ingave sipo yekugezesa ndiri kuiwana kuRehabhu. Saka ndiri kuti ini ana sekuru, rudo rwamuri kuita, ringave lanchi chairo, ndinopiwa nana sekuru pata yekuti nditsike, ndinotonzina iwe uri kupinda patoileti uchitsika pasi panyoro, iwe unozarirwawo zvizive. Ini ndinotoshamisika ndikati kuita kunge chirwere chiri kubata sekuru, kuti kusekuru avanoramba vakanditsoma sei, asi inini ndini ndinenge ndiri muridzi wedambudziko iroro. Mangwana ndarwara vauya vandipepa, sekuru iwe pauri kurara apa pakamira sei, madii marariswa pakadai, tapinda medu maseo, iwe seo staff ipa munhu pakanaka uyu, nekuti munhu anozarirwa, tarira mumwe wako anotambura, wiriranai kana muri mumaseo. Rudo runondipa Rehabhu, handina chokuvaitira, nekuti ivo vanhu vanongotipa zvinhu zvinobva muromo mavo nepfungwa dzavo, vanhu vasingade kubhadhara. Saka mashoko avo ndinoti kana vana vangu vari panze vakasanganawo navo, kana vapinda mudambudziko, vangava vakoma, vangava vanin'ina, dai vateerera vanhu ava, vasasarudze umhumi kuti vana vadiki kana kuti vanhu vakadii, nekuti mashoko ndo atiri kukoshesa vakandiudza, ndingadai ndakafa, nekuti ndakudzai ndakamborema so 35 kg, so far ndakurema 62 kg pakubva mu 35, zvichireva kuti Rehabhu ndio ine mabasa akafanana neaya.
saka ndinoti rehab dai yaita mabasa ichibva kuvakuru vari muprison kusvikira kupi nyangwe iwo maofficers ega ega ngavaitirane rudo seravakandiitira inini rehab. Komashoko amungada kuudza mumwe munhu ari kunze pano mumwe munhu izvezvi anogona kuti saka kujere kunoitwa mapurogiramu akadai ndauda kutoenda kuti ndinoitawo mapurogiramu iwayo. Mungada here kumboudza vamwe vanhu vari kunze kuti hongu mungayone muchidzidziswa zvimwe zvamunodzidziswa, but chii chakaipira kuti munhu apare mhosva kuti azouya kujeri? Mhosva chayakaipira kuti munhu apare, mhosva yakaipa kupara nekuda kwokuti uchasiya vana vako vachitambudzika vari panze, une vabereki vakakuchengeta uchavasiya vari panze vachitambura, iwewo ukauya muno unoita kunge muranda. Saka ndinoti vanhu vari panze dai zvigona vakwanise kutora peace, vateedza peace uye vadzidze peace, vakwanise kuziva chinhu chinonzi mutemo. Kana vasina kwavanoziva vanogona kuenda kurehab, vakafonera rehab inokwanisa kuvabatsira. Nyangwe pafoni ndakaona sekuti rehab inovabatsira kuti ikwanise kuvadzidzisa mutemo wekuti kupara mhosva kwakaipa. Inini ndiri kuchema ndiri pano ndakasungwa nekuda kwokuti ndakatenga mombe kumunhu akanditengesera ndebva atiza. Paakatiza akaziva kuti apara mhosva anditengesera mombe yekuba. Saka tiri kupara mhosva kwakaipa. Ndakauya muno nekuda kwokusaziva kuti mombe ndatenga ndeyekuba. Tichivhara chirongwa chedu Mukoma Elias, rubatsiro rwamungada imimi kune vakatarisa nhasi, zvingave zvekushandisa muri munomu, zvingave zvekuti vana venyu vari kunzoko vari kuenda kuchikoro vawane kubatsirika, nawo muri kutaura kuti hamuzivi kuti vana kuchikoro vachiri kutoenda here kana kuti chii, nekuda kwokuti zvinhu zvakaomera munhu wese kunzoko. Rubatsiro rwamungada imimi pavana nepamuri imimi muri mukati meusungwa muno nderechii? Rubatsiro rwandingada ndiri mukati meprison muno ndinotochemawo magrovos nemagambutsi nembeu nemaplastic paper ekusima miti. Ndinomashuvirawo ndiri mukati meprison munomu. Ndikamawana ndinokwanisa kusimbarara ndichienda mberi nana sekuru nana gogo verehab vanouya vachindibatsiridza. Kuvana vangu ndinoshuwirawo yekuti panze pandakambobva kwakudhara zvainzi pane social warfare inobatsira kuti vana vaende kuchikoro. Ndaiva neshuwirawo yekuti dai yapindirawo pavana vangu vakwanise kunge vachibatsirwa vachienda kuchikoro. Ndo zvandingadezvo.